Nakandiro ya mombe Wazwe changamiri. Kunopiwa. Aiwa kunopiwa kutreni. Nawo kamatari ekwenye. Aiwa isi kwedu kutrena amene kuno matari. Aiwa tiri kungodona tichikosora tichimuka tichidini tichitatarika tichienda basi. Ndimunoona zvatisingaoni. Muriponi basi. Tinotenda. Ndikati ndinda kudaiza akapani. Ndikati uya undionero kana undinzwirewo zvinonzi matari anoti rumeri mwari kombichuro. Munodini munokomberana zvikaita zvitanda zvitatu sadza rinoibva. Asi chikaita chitanda chimwe rinoitambudza. Ndizvozvo. Murume uyu aingoridza chimbiro pano achiridza. Yewo sekuru ndiri kuno ndine nyaya dzangu dzandinoda kuti ndikukurepa. Nhasi handina hangu chandingati murume uyu ndichazodaira hangu kuti apo nepapo. Maererano nezvaanosangana nazvo mukati mekurarama kwake. Ndichangoti itei zvangu padiki kuti azvitsanangurire nhau dzake kuti zvaandifambira kuuya kwandiri inini zvimbori zvipi uyezve chinangwa chake ndechipi. Hatingaumbe mombe kakuigadzika apa ndotanga kukomba kuti sezvo ari akatanga kundikumira saka hapasisina chekumufumura kana chekuchataura kwakuchizadzisa zviripo. Asi dai papasina izvozvo aiwa taikwanisa kumutaurira kuti zvakati. Asi murume uyu wazombosvika ndaita dare ndichimutaurira kuti rose raachada kuita mukati meupenyu hwake hapana richafamba. Murume akasvika mukugadzirwa zvekuti kana nendaramo mukati memanje asisina, kana kuti aonekwewo semunhu panyika pana hapasisina, mhepo yakungomuteera siku nesikati. Chaachada kuzoita remangwana handioni chichienda mberi kusiya kunge zvinhu zvinokonzerwa kana kuti zvinhu zvinoitwa nemudzimai wake zvinge zvaparara. Ende uyezvo iyewo ane uti wakewo. Wasvika ndarironza kare handizvo ipapo wamhanya iwe netiumwe munhu asi iwe unetwako handizvo iye anetwakewo murume. Saka tichiri pakati pekutaura hedu nyaya tisati ndaenderera mberi mumboita kuti mumbobvunzana naye ndapota ini ndozongomutaurira utwakewo. handiri aiwa pakanaka changamiri. Tinozvizo makadii baba? Tiripo makadii. Aiwa tiripo. Zita ndiye Ndanonzi Raferi Ngwenya. Ndoshandisa Ngwenya senema. Ngwenya. Asi ndiri Masuku. Kumushande kupi? Kulwagwero. Pabuda resettlement. Ndio kwamatobva muchiuya kuno? Ndio kwadatobva. Handitika. Ndabvira kumaini. Panonzi pasuka main farm. Ndio pandabvira nkuya kunoko. Handiti. Saka sekutaura kuri kuita chakamiri tiudze tinzo chakusumudzai kana kuti chazotsvaka mukati inini upenyu ndinetsa pamba nezvandiri kusangana nazvo ndo ndakuita muduku. Pokutanga makore eshure uko takawana bhodhoro rine jira dzvuku rakanyogwa zita rangu rakabayiwa nerimwe rewaiti rakanyogwa zita rangu. Makazana kupizvi zviri pamba. Ndikazvitora zvezviya ndikaenda nazvo kwasekuru vake hanzvadzi yamai vake yaani munhu mudzimai. Ndikaenda kuhanzvadzi yamai vake. Hanzvadzi yamai vake akati uye manheru muzvikuru titaure zvanoita izvi hazvisi right. Ndobva ndatora mwana wavatete vangu nemurume wake tikaenda ikoko nasekuru vake nemudzimai wasekuru tikaita 6 tikataura. Asi chishamiso imi pamakawana zvinhu izvi musati maenda kuna sekuru makabvunza here mumwe wenyu kuti ndakamubvunza haana kuda kundipindura akanyarara. Ndikati aura ndakuenda kwasekuru vako. Zvanga zvakaiswa paizvi zvinhu zvamakawana izvi zvazviri paive nebhegi rairembera pamusoro chave chibhegi chiduku zvokuti dzimwe nguva ndaiti kana chienda kutauni ndo chandaisenga. Ukura kuti muri vaviri maichishandisa zvenyu mumwe akaramboshandisa mumwe uchishandisa tatatika zvichida makanosejawo handbag yaadzimai kutsvaka makudo kamugobvu chero akadiro asi hazvisiri zvi. Tasvika paya kwasekuru vake paya tataura nauya atanga vachiti uri wrong ko ndezvei zvinhu zvinopinda pamba mwasingazvizivi. Uye akati ndachigadzira musha wangu ndezvemusha
sekuru vakati no mzukuru we uri wrong iwo uriramisa mzukuru wangu sedhongi iwe imimi manje inini manje kwanza saka izvi zvoda peace order izvi andakuhwisisa ipapo kuti peace order yange rechi tadzokera paya tagara saka ndine mwana asingawi zvakanaka anodona ane fari mwana andobhatamisa muwoodlands pane umwe mai anoti ndezvechechi nechivanhu anosanganisa saka gara ipapo iye akaudza vana sekuru vake akati ndakaba mwana takaendesa mwana iye asingazvizivi asi takaenda tosi tikaona apa takunetsana nenyaya yemwana apa mwana rugwara ndobva ndaenda ndikatora mwana uyu ndikava naye mwana uya paya manheru tagara kwakwati kudibirei ndikatumwa mwana wechikoro handivigire mazimbe ndigare kuno uku handisi kuda kugara kukicheni mwana andobva asvika akazvigarira pamba ndasimuka ndatevera ndikati koiwa ndakutuma wani hauchaiti zvandakutuma sei ini mwana handidi mwana andotuma di urega kuita zvandendamuudza saka pandakapinda mukicheni pane mwana mukomana wake wandakamwana naye akabva asimudza chikuni chine moto aida kundirova nechikuni chiya ane makore mangani iko zvino ati kurei nekuti zvakaitika 2020 okay nekuti iko zvino ati wana 20 years alright saka ndobva ndabata chikuni chiya pandakabata chikuni chiya ndakamurova nembama mai vacho vakasimuka nesando 4 pounds hama vakandirova apa nesando apa handina kutaura naye handina kumudzosera vakabuda pazhe indikadzokera mumba vari pazhe ipapo ndobva ndabuda akamanya akamira pagedhi akati kune vana vake ngatimurovei toda kusiya tamukuvadza hana kuvara munhu ndadzokera mumba mubedroom saka ndiri mumba mubedroom ndikava chiti ane bhemba ndo vaenda kwasekuru vake vakanovata ikoko makusena acho ndazama kuti ane vana vake vana vangani vake pavake apa venyu vanga varipo here naye wangu pave ne1 iye wandandatuma nemuzukuru wasekuru wake nemwana wake mukomana neumwe musikana wake ndo vaenda kwasekuru vakanovata kwasekuru vavata kwasekuru vakamuka mukuseni vachienda kupolisi ina vana kunitsvaka vakasvika kuuya kupolisi akati inini ndachimurepa mapurisa mudzimai wenyu mudzimai akati ini ndinomuri ndaida kumurepa mubedroom pabonde ndagara ndinomumanikidza kuenda pabonde ndadaniwa nemapurisa aya ndaenda paya mapurisa akati ko mudzimai akati wewe ndiwe wangoda kuvakuvadza daoriwa nebhemba zvova kuriwo wakakuvara wani saka wodii ndikati ina hapana zvandingaita ko imadii vanzano iye atoenda kutaundi nyaya yake ataura atoenda kutaundi ndikati saka imi maigoti amanyire kutaundi musina kunditsvaga sei imi made matakamufonera inini semauri ataita kana takonana pano woenda kutaundi saka mati ngaende kutaundi handizvozvo zvakangaende kutaundi kutauni kwanga kuri kumapurisa futi ndobvaenda kunoripoti kwanzi ngaende kucivil court asvika kuya kucivil court kuya akanyoresa zvo zvazviri ndiye akanyora affidavit yacho ndawoikangamwa pakubuda kwandaita ndichiuya kunoku tikadaidziwa zuva racho ndikaenda kukoti ndikasvika ndikapinda mukoti vakati no iwewe uri kumanikidza uyu munhu kuenda pabonde uyu ndikati nandizviziva right nayo yapera iyi yakwanzi right kune mudzimai uri kuda chiiwe akati ndiri kuda peace order mudzimai ndarereka iwe ugone kuwana peace order nekuti mushando wababa iwe uri mai chaungagona kuwana kuprotectiwa nemutemo uri pamusha wababawo asi ukapara mhosva uri pamusha wababa uyu baba havane kudzinga haufangi kupara mhosva ende baba haasina simba rokukurova for 5 years ende iwe uko zvino wakuita zvinhu zvako wega baba hachakutevereri newe hauchamutevereri ukaita mari ndeyako iye akaita mari ndeyake tadzokera tagara paya
ndobva tangoita indazvivatira bedroom yachivata kitchen kusvikira tanosvika February akunopera ndopakauya akati no sorry murume wangu zvandakakuita zviya handisini ndakafurigwa nanasekuru vangu. Yanga ya mwedzi mungani? Takabva muna September. Okay. Takaenda kukoti muzva 22 September kasikakanganisa. Tobva tanobata gore muna February. Akati no paya pandakakusungisa ndakafurigwa nanasekuru vangu. Zvochokwadiwa una kupara mhosva. Vanasekuru pandakaudza kuti wenda kurova ndikakukuvanza. Vakati iwe ukatanga kuenda kumapurisa ini ndinosungwa. Saka iwewe ukandikatanga ini unotaura kuti iwewe uri kundimanikidza kuenda pabonde. Saka iwe kana kuuya uchiti uyu munhu wandirova ina ndichakwanisa kusungwa nekuti ndichati wanga uchiti uchindimanikidza pabonde. Ndikati kana iwe wairevesa nemoyo wako iwe chitora bepa rako iri udzokere naro kukoti unotaura kuti ndo zviripo iwe una mhosva ndichakupupurira sematauro uri kuita. Akati ndichadzokera. Ndikati kana uchadzokera tichatotaura kana wadzokera. Ndokutanga kuchema misodzi achinye kuchema misodzi akudzamara neno ndati isaka inini ndinda komesa moyo kuti akuchengeta saka vana tovachengeta sei vanoorerwa nemumwe mukadzi here. Ndikataura ndazvihwisisa asi bepa rako riudzokere naro. Akati bepa ndoenda zvokati ndororidzimisa handinodzokera. Ndikati saka ndobva ndasangana naye 15 March. 15 March kupera kwaMarch akati ndave nenhumbu ine mwedzi. 15 March 2 weeks kwadzisi 2 weeks here oti 2 weeks asi isusu zozikamwa nevakadzi titoverenga kana mwedzi chero watangira pakati unoverenga paunotangira mwedzi uchinda mberi muzuva 1 March uchidzoka muzuva 1 March. Ndikati aiwa zviti chine chava chirudzi ichocho. Ndobva anosununguka tanetsana paya tanetsana akati urati ndichakudza amira akati urati mira ndange ndasununguka unondidisturba pakusununguka. Ndikati urati ndobva asununguka. Asi makamchiri kusangana here ipapo? Tasingachasangana asi tandiri pamwe pamba tingova pamwe kusangana hayi kwanga kusina kusangana kwakabva kwamira ipapo pakunyeperana ipapo. Wasununguka paya akasununguka musi 18 November. Ndikati taraone iwewe mwedzi haizokwana kama iri kushota. Akati saka iwewe chinokona ipapa kuti mwana zvako ichi ndakakwana. Tobva taenda kwaSabhku takunetsana papa no taraone zviri kuitika paSabhku apa ini mwedzi haisi kupindirana. Akati izvo zikamwa nevakadzi ndiSabhku. Ndikati aiwozve ndinofanira kuti zozikamwa nevakadzi ndinofanira kuziva kuverenga. Chunhu iwecho ndoita kuti ndizive kuti ndakasangana naye musi 15 March uzoti sure patatagara takanetsana. Saka paaiuya achitinyengerera ndo pandakakwanisa kubata date. Akati iwe mwedzi uri kukwana iyi saka uri kurasika papa. Ndikati haizokwana. Akati chindai munoita madNA. Ndikati ina namari. Akati hanjo mombe iripo tengesai mombe. ndiSabhku. Right. Ndikati alright chatengesa mombe kana ndatengesa mombe mari nchaiwisa pano. Akati alright mari moisa pano. Right. Tatsvaga paya ndaMwana. Ndauya nembaya uya mombe yangu chichitengesiwa mukadzi waviga bhuku remombe. Aviga bhuku remombe riya mombe iya yange isina kupinda mubhuku. Inda ndine permit yemombe pandandakaitenga. Ndikati no chero kaviga bhuku mombe haisi mubhuku ndongoshandisa permit iyo pandakaitora. Ndobva ndaitengesa nepermit. Ndobva fonera SABHku kuti watotengesa mombe isina bhuku ndokuti yebhuku akati akavavika. Uye akandibvunza ndikati mombe ndaitengesa nepermit. Hanjo permit yacho yange iripo yange isiri mubhuku kai. Saka yange ndiyade kuti nditengese nepermit. Tasvika paya tabhadhara takabhadhara musi wa3 January kumadNA. Vakati after 7 days anenge abuda. 7 days dzakakwana
haana kubuda 10 days haana kubuda. Ndikavabvunza paita 15 vakati hayi asati abuda, akabuda tichakuudza. Ndikatagara paya, tagara kudero, tobva taenda kumba. Ndasvika kumba kuya, takasvika kuma 10-11 masikati. Kunodai kuna kubanga riri pari wazvindekweiri. Ndamubvunza, ko iwe banga iri nderei? Hapana minduro. Naiwe orongonyarara wani? Hapana minduro. Ndikabva ndikanotora vamwe mbuya vanoti mbuya vake nemwana wavatete. Ndikati uyai muone. Vakasvika paya vakariona banga. Taenda kwa SaBHku. Taraone munhu. Banga yanga rakacherekwa. Rakacherekwa. Taraone munhu ari kuisa banga pamba. Nderei banga? Akati kuna SaBHku, ndere kurapa mwana. Uyu anogwara uyu. Ndikati aiwa kotadii kumbogara pasi sevanhu vese. Tiwirirane apa panauyi vanhu vazvizive kuti pane chaitika apa. SaBHku akati hazviiti kuti nhau dzakadai dzemisha yevanhu dzipinde nevanhu vakawanda. Zvinani muinde kwa mambo. Ndikati alright, iwe mudzimai waSaBHku iwewe. Ndiwe SaBHku kumamai. Chimbotaurai namai avo zvari kuita izvi. Uya ndobva ataura naye kuti no, murume wakari kuti tikugarise pasi semamai, tikutsiure. Kwa akati no, hazviiti, ndaikumbira kuti tisangane manheru titaure. Vandiudza paya, ndikati kana adero ari right. Taenda paya, kusangana kwacho ndiye SaBHku neni nemukadzi wangu 33. Pesa apa taingogara 33. Tasvika paya, mukadzi wangu akandiudza kuti iwe unoda kurohwa iwe. Pamberi paSaBHku? Pamberi paSaBHku. Ndikati iwe haufa wakandirova iwe iko zvino. Zvakaita zvezve zvakadari, iko zvondokurova ndikakuraya. Ende kana uchibudisa mashoko kuti ndoda kurohwa inini, haurevi inini, ureva kuti ureva SaBHku. SaBHku akati zvokugwa ichi chindaiko kwa mambo. Right. Taenda kwa mambo paya, asvika nawe yatauka yebanga. Mambo ano? Mari? Mambo anonzani? Mukombo. Okay. Taenda kwa mukombo paya, akasvika akabvuma akati hongu banga riripo. Uye akati hancho wakacherera ukarishandisa panguva yaukarishandisa, ukaribvisa. Akati harina kubvisiwa riripo pasi. Uye akati aiwa rofanirwa kubvisiwa. Saka nhasi motoribvisa. Akati taenda paya. Akabvunza here kuti nderei? Akati ndere mwana. Kuti mwana oda panzwa kuti mwana ndoda kurapisa mwana. Pai ndere mwana. Vaya vakati haungagoni kurapisa mwana baba vasingazvizivi. Kwende iwe haugoni kuisa chimwe chinhu pamba iye murume wako asingazvizivi. Waisa sei? Akati ndere mwana. Mushure muribvise. Taenda paya, tamushayiwa. Monday yacho wamuka waenda kutauni. Waenda kwe social welfare. Akusvika achiti ndikuda peace order yekuti baba ava vari kunetsa mwana anogwara. Saka ndikuda peace order kuti asauye pano pamba. Ende uyu nduna yati anetse mwana svikafa. Vando vanofonera vakandidana vakandibvunza, ndikati handizvizivi nambo wamashoko akadero. Tangoirana kuti tibvise chinhu ichi chete. Taenda paya ndanotora mupurisa wenduna. Tauya pamba kuti tichere banga riya. SaBHku handezve tobvisa banga riya. Akati hazviiti, ina ndindi. Akaramba kuinda, akati ngakuinde mukadzi. Chikonzero? Akangoti handikwanisi kuinda kuti ndoona pachibviswa banga. Okay. Akuinde mukadzi. Tobva taenda nemukadzi. Tasvika nemukadzi wake paya, vakatanga kupopota maya. Kuti hapana banga robvisiwa, ini polisi yakandiudza kuti zviri right. No, polisi aingati zviri right uchisa banga pamba, akati no, mapolisi akandiudza kuti zviri right. Saka imi zvamuda kuita hazvisiri izvozvi. Chero mwana wake akatanga kupopota kuti hazviiti, iwe kana uchiya pano unofanira kutanga wakumbira kwatiri kuti ndoda kubvisa banga iri riri pamba. Tikati hatisiyane naro, ndobva tasiya, tikadzokera futi kwa mambo. Mambo akati
chirega ndikunyorere tsamba unotora mapurisa munochera banga iri ndo patakanyorerwa tsamba ndikanotora mapurisa tikasvika tikarichera banga riya tikaribvisa yaripo tikarirasa asi pashure kunoku tisati tasvika pabanga ndo patakaita minana vanzi masaramusi tangobvisa ruoko kudai pamberi pemukova asi paive nechimwe chigaba chakareba chakadai saka iye ataura akati masaramusi makabvisa ruoko rwemunhu handizivi kuti ndogweibhuya kudai hamene kuti mukarudzi asi iye akati masaramusi chero chitaura kwa mukadzi makariona sei chiruoko chechi pakauya umwe munhu aiti muprofita ndiye akasvika karibvisa ndimakamutsvaga ndindakanomutsvaga muchiti chikonzero nokuti chikonzero yaiti no pane zviripo pamba pako zviri kugwarisa mwana ndokuya kwakaita saka pakabvisa ichi iye akati masaramusi mukadzi chero tiri kwasachakabviswa pamukova zokutoti mukova unenge wakadai so pakaiswa zvidhina zvakadai ndobva chera pazvidhina zvichiri pazasi saka mukadzi akati masaramusi chero tiri kwaSabhku vakati masaramusi chero Sabhku akati haizvi zvinoitwa nevaprofita masaramusi hakuna zvokandikati asi kuita masaramusi nandirandi asi chandakasora manje igaba riripo dei rakaita ruoko hoga ndaiti masaramusi ko gaba iri zeveke raitwa masaramusi futi akati saka nderandi kati izvozvo ndosaka ndisina kunyanya kuzvitsvaga nokuti ndakashaya kuti ndonongedzani ini handisi ndaisa ka iye haisi yaisa ndobva tangosiyana nazvo asi apa pabanga apa ndiye aisa ka ndichadzoka ndoti saka iye pabanga apa ndiye akaisa chinhu ichi tagara paya tausvika pakuti right pamwana apa ke kuti zvaingofamba dzese ruoko banga mwana dzangotsikirirana uku takuvinga maresults kumadna chikuta nekuti vakandifonera musi wa 23 February vakati amaresults enyu abuda saka todi mudzimai wenyu ari pano timupe here tikati ko imimi mogofonera mudzimai wangu tauye ipapo ari complainant ndiani mukadzi here kuti ndini vakati hatizvizivi izvozvo nekuti hakuna anorambidzwa kuti kuuya ndikati aiwa izvozvo ichokwadi but iye aziva sei kuti avapo imi mogomufonera sei vakati izvi ndezvenyu muri tu izvi ndo vakata foni ndikatora mukadzi waSabhku naiye neni 33 takumavinga tikasvika paya ukanzi hatichamaoni maresults aya akutanga kutsvagiwa mugwero akutanga kutsvagiwa maresults aya atsvagiwa wasimuka wanotsvaga kune dzimwe dzimba uku wadzoka futi wagara pasi watsvaga pamusoro petafura apa ndopangari ndobvangorinunga kati tamawana maresults ako chibva ipano muri kuti nyangadza ibvai pano apa vakatotidzinga handina chandakaudziwa ndakangonzi chibva ipano asi amboshayikwa akatsvagiwa ari pamusoro ndo pandakatanga kuita kwiri nawo ndikati aya haisi right kwandiri ende mwedzi yacho haisi kupindirana ende mapiro amamita maresults acho haisi kupindirana nemi asi vakaudzera kuti maresults aya abuda zvakaita havana vakatodidzinga kuti buda pano uri kuti nyangadza havana kana bvira mombotsanangura kuti asi baba zvabuda akadai todi mai kana pade podi hakuna munhu akaita problem ndini zvoita sei ndapara mhosva kuti ngakuitwe madna kuti ndakaita zvokutodzingwa kubva ipapo tadzingwa kubva ipapo tagara musi wa 19 ndo pandakamadzosera kukoti ndikanomachekesa kuti haina ndigutsikani nemaresults ane mabudiro akaita akachekwa kukoti asanga makanoratidza kukoti aitaura kuti ndimi baba vemwana
iwawo andandapiwa huko ndakaita kumandisa kukoti ndikomplaina nezvawo ndikuti iwaya makapiwa acho aitaura kuti chii aiti mwana ndewangu okay ndobva ndamaindisa kukoti akati alright kana iwo usingagutsikane nawo zvakuda kuti utsvage imwe mari muitisa hama vakamubvunza kuti right mai pamakaita aya abuda iwawawa saka iwawo kanogara pasi here nemurume wako wakamubvunza here murume nokuti iwe ndiwo unenge une nyaya ka ndiwo nemwana saka wakamubvunza murume wako here kuti tarira one baba maruzatsi abuda achiti mwana ndiwo ichi ndiwo yenyu saka muri kuti chitodii apa nemwana akati handina kumubvunza ukataura kana usina kumubvunza uratidza kuti takutodzima izvi saka motsvaga mari moitanga saka yanga iri musi wa 19 china chacho chachiri chitatu nechina chacho ndobva ndaendisa mari yekuti akwire tiuye kutauni mugweru saka ndaifanira kusangana nechipiri iye chipiri chacho aifanira kukwira nemukadzi weSabhku haana kukwira haana kuuya mukadzi weSabhku ati ndakamuudza nechina haana kundipa mhinduro akangonyarara nechipiri kuma 11 ndopakati handei uye akati toendepiko zvino masikati kwatingaenda izvozvi masikati iwe ndiwe wakandipindura but hauna kundipindura ndikati ine niko zvino ini akutondiomera izvi nekuti ndakuita muduku panhau iyi nekuti ndine nguva yekumbomubvunza ndichimubvunza mudzimai kuti ko mwana uyu sei achifanana nevana vokwaMoyo handina mhinduro ipapa Moyo ndiani ndiye Sabhku ende pane kozi yake yandakamubvunza kuti uchiri kurangarira paya ndichikubvunza kuti ko mwana uyu sei achifanana nevana vokwaMoyo akati ine handinyengereri kuti uchengete mwana uyu fuck off akati uyu mai ava ari kuona kuti ndiSabhku ine handigoni kumugarisa dare Sabhku ka ndomugarisa sei anondikurira chirwa nemhosva anobva andikurira ndobva ndabva neFriday ndikaenda kumba saka pandakasvika kumba ndakamwana sipo angadzi kaenda kuvanhu ndakauya achisunda bhara ndopandakasvika ndikapinda mumba ndikaona hapo ndikabuda pazho ndikatenderera ndikaona hapana munhu ndikadzokera mumba ndikaona bhegi iri ndikatarisa kudai ndikaona rakazara ndikati bhegi iri rakazara zvinhu izvi ndezvei izvozvi izvi ndobva ndazvitora zvinhu zviya ndikanozvikanda mumota ndikaramba ndakagara mumota handina kuinda ipapo ndakamirira svikira adzoka saka paakahodzoka iye aipopotera mwana kuti kosei iwe wabva panopamba baba vako akasara achisvika pano atenderera rwadzi hwese uhu wangochibvira chii nokuti izvozvi kuti nditaure nevana haasi kuda vati nditaure nevana imhosva chero ndikasvika pamba vana vanongonditarisa so havagoni kutaura neni chero neuyu anogwara haasi kuda naye kuti arapiwe mwana iyeye zvechokwadi pandakasvika so ndakagwadziwa neupenyu hwemwana iyeye kuti saka mwana uyu waita upenyu hwakadai here wongoramba angodai so kuti anongodonha hazvina kana nguva hazvina kana chii zvoita sei njere dzake dziri kuregedza takatenderera kuvaprofita kwese kupi nekupi vamwe aikudza zvavo zokuti ari kushandisiwa pabhizinesi ari kushandisiwa pachii patoshaa kuti bhizinesi racho riri papi kusvika parezvino ndopandakaenda kumangwande kuna wababa tichiri pabhegi mavaita sinaro uyo apedza kupopota iri bhegi iri ndakaritora iye abuda ka ndikarikanda mumota ndarikanda mumota paya ndakamirira pakahodzoka ndo pandakati kana chikweche chaicho chakati tambauke ndo pandakaho
simuka asvika iye Ideva zvitori vazvise pachena kuri. ndo pandakaobuda naro big vangu dai so Chitora chimwe nechimwe muchisato muchisunungura zvinhu. makatorivhura muri pamba ipapo ayo pamba ndakuribvura ndangorisumudza kuti ichi handizivi kuti iri ganda rei ndinoda kuti ganda rendi ganda rei zvinenge zvichiita zvese zvangu zvingasunga saka ndakaenda kwambuya vake mbuya vake ndiwo vandakasvika ndikamuratidza kuti taraone zvekuita muzvikora zvanoita izvi hazvisi right unokwanisa kuti unokwanisa kuvara munhu nezvinhu izvi nokuti unenge uchibvisa hauzivi kuti munhu wacho anozvirasa sei ndikamuona achitevera sura achimanya mudzimai ndikati kuti ini ndimirire ininika handigoni kumumiririra azara mukati umu ndobva ndati kuna mbuya vati hano indakuinda nandisi kuda kutaura naye ndoziva ndikada kutaura naye inotoita hondo ndikatobva ndikamusiya ipapo akamira nambuya vake ndobva apapo akaenda kuna sabhuku akasvika akaudza sabhuku kuti sabhuku moyo akati atora nhumbi dzangu nemushonga wemwana kwanzi mushonga yemwana iwe iyi zvese matombo izvozvi Ruoko makarwisa. ruoko takapisa nemunhu aanga akauya apa ndaangotora foto racho Ratidza iwo uya. ndinozotitumira picture racho Alright. saka mabva kwambuya iri akazopera sei dariri muri kwambuya kwambuya indakatobva ndichitiza ndichimuona achiuya nebhegi futi nebhegi ndochada asingadi unini kuti atore bhegi ndoti takatotaura nambuya ndikataraoni zuro taitaura nebanga nhasi yava bhegi koyei munhu wacho ari kuisa zvinhu izvi kwendihaniko pamba pacho koimi zvamusingadi kuti nhau itaugwe itsiugwe koimemiko chii chimwemboita mukati muvhileji muno hacho chinhu chotaugwa kana chakanganisika akati mira utaure naye ndikati handidi ndobva ndabva ndikaenda ndobva ndaofonera sabhuku ndikamubvunza ndikati wauya kwaipapo here akati wauya asi ari kuti iwo watora nhumbi dzake nemushonga yevana ndikati ndikati but iwo chiurangarira sure kwaya futi aiti ndatora nhumbi dzake ka chande ndangobvisa chito ichi achiiti charasha chokuti iye anokwanisa kuti vanhu vanomuseka anongoti ndatora nhumbi dzake sabhuku andibvunza akati uri kupi ndikati ndiripo akati saka iwo pauri papo ndo pane mushonga unayo mushonga yacho ipapo here ndikati ndinayo akati uri papi ndikati usabvunza kuti ndiri papi iwe chingoziva chekuti mushonga ndatora chete zvikabva zvangopera zvakadai asi uyu mudzimai kana achimubvunza kuti uyu mwana anofanana sei nevana vakwamoyo haasi kuda kundipa mhinduro ipapo hapana mhinduro ndakatomubvunza kwakawandisa ende paakaenda iye kumaresults uko uyu sabhuku akati mukadzi wako ndamuona kutaura asi nzvimbo yacho ine distance pane mashopu panoitika madnh hazvifi zvakapindirana akati ndamuona ndichangosvika mutauni achiti ndandavinga maresults andikana kuti ari kutamba hauma 1 uri 1 anoda muri 2 ndikatarisa una kuti kuzhe uku kurailways uchinda kurura ari kupolisi uku nekune mashopu uko kumusoro uchinda kunana amtake uko ndo kwavanohodha saka vanhu vasanga chii chaitika kuti uyaona kuti uyu munhu wapinda kuda unohodha uko aipapo ndakatosara ndine mubvunzo wagara mubvunzo wacho wakatokurisa ndichimubvunza mudzimai takatarisana kuti ko mwana uyu anofanana nekwamoyo sei ipapo handina mhinduro
ende pese Moyo ipapo titaura kuti no dana vanhu vakuru tigare pasi apa tirondedzerane pakuzvitakura pemunhukadzi pese apa haana kuda kuzviita izvozvo Moyo haana kuda kana mbozviita izvozvo angotsika akati haindai munoita madheneji achichi kuti aiziva kuti kana kwanoitiwa uku ndichakwanisa kunosvika ndokanda mari ndichaikanda yakadero kuti iye anenge akakanda mari kuti pandakamuudza kuti marizatsi mabudiro aitaka ina ndigutsikani nawo akati kana uchiona kuti vanhu vava kutsotsa chiinda kuporisa ndio mhinduro akandipa handichinde pamushongapo madaro manje pane kwamakazombofamba here semurume kuti nai ndine ngwenderi mune chivindopo ufamba bhegi nemushonga iyi mushonga iyi Friday handiti pandakaenda kwamai ndo pandakapiwa nhamba dzagokushupa ndikatotanga kufonera kuno kuti ndiwane kubatsirika nokuti ndaita muduku nokuti chero ndikaedza kuti ndomirapo hapana kana chinombofamba chero kumasango kwacho tiri vanhu vaya vazi kuti unenge uchiita basa rokuenda uchingonochera mamaini hapana chiri kubuda kana mheno kuti patiwa nenguva yakadii unototambura nguva yese zuva nezuva chero vakauya vanhu vanonongwana ndiripo pamaini takuvata kumaini kuinda kumba ndongoenda kungoona kuti musha wacho wakadii ndongosvika ndongopinda handigari ndotobuda ndoenda kuiwewe chikonzero chinokuita zvaugara mumbachiri uyu mukadzi uyu kuti ugare naye padhuze ndau isina kugadzirika iyi yemwana kana kuti yemushonga pane mwana neyemakatwa iyi pauya iyi yemushonga iyi ikuzvino pane mwana ari kurwara yemwana wamusiri kugutsikana kuti ndewenyu koita yebakatwa koitwa yebhegi remushonga ramiyari koita rebanga ranga ruoko ndakati ane kuti nditi ndiyo waisa hazvigoni nokuti uyu abvisa ti handikudzi ndokubvisa anga ari mupostori akabvisa ndikanopisa takanopisira kure mugwizi iwo masaramusi akataura nemukadzi mukadzi akati masaramusi ndikati asi kana ari masaramusi taraone ichi chigaba kaichi ini ndotenda kuti kana dai ari masaramusi nechakangoita ruoko rwoga chete pasina chigaba ichi ndaibvuma kuti masaramusi asi kana pane chigaba ichi ina handibvumi kuti masaramusi tisatenda kuna changamiri muwanano kazhinji mune kunetsana mugoita karovengo mugoita senge idzo nyaya dzakabuda dzedzekuti murume akandibata chibharo zvinowanikwa mukushatisana muwanano izvozvo izvo handiti kuti anenge achida kufikisa kurwadzisa mumwe wake tingati mimi dare ratagarira panapa tisataenda kuti sekuru vatibatsi zvichida mimi mukadzi wenyu muda kumunyadzisa muda kumu ayo mato inini wakandimbondinyembera kuti ndakakubata chibharo saka zvandaakuitawo zvinezvi ndibude pachena titi mukadzi wangu takaona bakatwa pamba rakachererwa ezvinezvi ndaona bhegi remushonga muchida revenge kuda kudzosera kumukadzi pasiripo ipapo nokuti inini paakatanga kuita izvi zvokundisungisa ndakaedza paSabhuku kuti danachi hama dzake tigare pasi titaurirane kuti apa ko anga afunga chii pagadzirise nekurumidza Sabhuku akati azviiti kuti usangane hama dzake muchagwa taenda kuti pabakato ngataraone chamani nauyi uramba chindira mberi kapa takati apa ngatigadzirise ukati tichagwa ko apa right apa hatichatsvaki hama dzake kapa ngatitsvake vamwe vanhu vakuru munharaunda tigadzirisane apa atsimuke zvaari kuita izvi nokuti ina handizivi kuti banga iri nderechii haioni zvaari kuti ndere mwana but haungarapi mwana uri wani ini mwana ndiri kumuona atari kugwara but ini ndakadai so haasi kuda kuti tikwedere pamwana haasi kuda kuti mwana tifambe tese timurapise Alright baba. Chinhu chinonzi mushonga. Ungave mushonga wenyu kunyanya yechivani. Kungoona urapo chaizvo chaizvo. Kana neniwo ndai panapa ndiri kungoona urapo.
kubata cheko kunotyisa. Imimi chakakupa chivindi chekubata mushonga uyu ndichei? Imi nyazoti mushonga yechivanhu inokuwadza. Makabvona pabakatwa mukaona zvakachirwa kumbezvo kwakunonyamirana nebhegi rine mukwende weso. Bhegi iri chaita kuti ndiribate bakatondii ndakarijera. Pakapa nepostori ka? Papa nepostori wa? Papa nepostori pa paruoko. Pabakatwa papasina. Chechi yandopinda. Saka pandakasangana na bishop kwa Mtara. Avezi endi bai bakururu. Ndiye akandinamatira. Akati chesa chauchawana pamba pako. Usaziza kubata. Auchakuwa. Chechenyu yamira ya. Pane nyaya ipapo. Ndambopa mibvunzo yangu unoziva Robert Zedzange tinofungira naso. Ndambompa mubvunzo yakangoda kudaro zvo. Iwe chivindi chako chekubva watapurana nemishonga chii? Andipindura saizvozvi. Robert nawiri panapa. Baba ndichivabvunza vachiuya nenhava yavo ndosaka tati rume rimwe chete arikombichi yaitibatsira nemuzono zviri pano. Haikuona kuti nemangwana ndoenda negweseri mangwana zozonzi zvakati ini shumba ndagara ndinobuda pachina pazvinhu zvangu. Ndavabvunza ndikati imi zvinhu zvamauya nazvo izvi watombozvivhura akati zvakuita mweya dai mazvivhara. Zvinhu zvamauya nazvo izvi ndezvani? Zvandezvemudzimai. Ndikati muchiridza chingwiro pano makati mune ruoko nemushonga zvemudzimai wenyu. Apa imimi mamhanya kuuya nemushonga yamusingazivi kuti inoshandei yemumwe munhu ko yenyu yamasiya kumba madii kuuya nayo. Handizvoereya mangara zvandakati ndikati yenyu yamasiya kumba madii kuuya nayo. Baba vabwaira zvausati vambona vakapedzera vakuti aiwa ikuchechi kwedu kwatinonamata tinoshandisa mushonga asi iri chechi yemapostori. Ndokumbirawo kubvunza vanhu vamwari nemi vakanditeerera nguva dzino kuti chechi yemapostora inobata mushonga here? Chechi yekumapostora zvinonzi munhu wese pachechi ipapo vachinamata vanenge vachipanana mushonga hanzi vachipfungaidzana. Handisi kunyaya munhu asipoka hanzi vanenge vachipfungaidzana mushonga vachiti pane mishonga yekugeza vachiti pane mishonga wei iri postori. Ipapapa ndakahadzika nazvo nekuti kubva ndichiri mupenyu kusvika nhasi ndadzokazve handisati ndamboona kuti muchechi yepostora vanhu vane vachinamata. Ndoziva kuti mapostora anoshandisa muteuro nemvura iyoyi ndozvandinoziva. Kana vaine dzimwe mhiko dzavanoita asi havabati mushonga. Izvi zvekuzonditaura kuti chechi yako inoshandisa mushonga azvitaura maererano nekuti ndamubvunza kuti kwawabva iwewe uchitakura nawo mishonga yemumwe iwo wasiya yako kumba uchiuya neyemumwe kuno. Hachisi here chikonzero chingazoita kuti nhasi uno waanenge waakuti pamwe mukadzi azondidai pamwe nekuti zvazodai azonditaurira akati sekuru inyaya yekuti patinenge tichifamba tisingazivi kuti anobatiswei. Maka nekuti ndandamubvunza kuti izvezvi kumba kwako kune mishonga uyezve izvezvi kumba kwako ikoko wasiyazve nemumwe mushonga wainozvara mafuta ake kuti zvifambe pa mukereke zvichienda zvichienda mberi. Hongu nhasi mukadzi uyu anodai akabata mishonga yakaipa yaanenge achiziva kuti munoziva kuti pawananuka imwe yacho ipapa ndakutaridza hangu ndikazviona ndigere pano imwe yacho pawanano ndeye wanano zvai imwe yacho ipapa apa haina kuchena senge ganda riri papo iro hongu harina kutochena zvachose nekuti pachiro tikanziri vechivanhu hatingashandisi makanda akadai pachivanhu makanda ane zvimiro zvawo zvekumusha kwawo. Asi mubvunzo wawapawo nene nditori nawo kubvunza kuti nayi muzukuru pawabva kumba uchiuya kuno nemishonga iyi handizvo hauna mufundisi wako ati ndiwo wakakutaurira kuti wasimba wakasimbiswa nei namufundisi? Lerai ndipanyatsopatanura ipapo aika sure uku taipinda ichechi nejohani masoechi yenyenyedzi yengotsukwi. Saka yengotsukwi ndakahoisiya ndikapinda pane iyi handina nguva refu ndaipinda iyi. Iyo yekushandisa mushonga here? Yengotsuku ndio yamaibva nozoshandisa mushonga ndio yataiweko nguva yese ndo kwataipinda uko ndikahoisiya yengotsuku ndikauya pana iyi handinanguva refu ndakaipinda ndakatoipinda manje zvokuti kazi kakangazi kana ndisina 4 month ndine 5 month mwedzi mina zvokuti izvi
zveruoko nerubanga zvakatanga kuitika ndisati ndaenda kuchechi uko. Ndikaenda kuchechi uko risati rabva pamba richiri pamba vakaria. Asina kuti tipedze nguva. Pane paya pandakubvunza kuti iwewe kuva uchitakura mishonga handizvo uchiuya nayo kuno anga usingatyere zvabvunzwa naRobert ukabva wati ndakasimbiswa namufundisi. Wakasimbiswa sei? Kusimbiswa kwandikuedza kutanangura pandatiedza kupatsanura kakuti ndisiyanise muone kuti kuya ndikuya sure iko zvino kwava kuno mbiri. Saka patakaenda kwamutare kuya takasvika tikairesewa nemvura kwete nechimwe chinhu. Mvura chaiyo chaiyo nemvura iya akati no chero kwawana chanongowana pamba chibate hapasina zvachakuita. Ndo patakadzoka tikatanga kudzokera kwamambo nchinopuwa tsamba futi kwamambo uyaramba tikanoya nemapurisa ndii ndakatorichera banga racho nekuti makasimbiswa tikaribvisa yanzi mamasimba izvi ndabata shoko roriya kuti zvandakudira mvura hapasina chichakukuvadza. Saka tombotisa izvizvi handizvo waibata apa ukazowana chinokuwana unoti kudii? Haipapo manje asi unenge watarisa shoko riya raunenge waudziwa kunzi haya uchakuvari chibata unobata zvinoitwa nemudzimai. Kwewo wakadiwo kuudza mudzimai wako kuti batawo zvangu ipapo zvako zvaunoshandisawo iwewe iri mishonga wakadiwo kuudza mudzimai wako kuti chibatawo mishonga yangu inini mungoenderana kanditi mese makasimbaira bafuta akadaiso zvoreti denda ndashandisa mota ndine mari udira fuel anga ari iwayo ando indi kwa yanji oil ndei andongozura chete kwa unongozura chete saka makapiwa kumasoweko anopiwa kumaprofita makapiwa apa embotsvuku kwamakwenda kwatakuenda uko koko ngotsvuku ndakazvirasha zvese zviya. Iwe ndoda munhu anodzidza kutaura chokwadi mwanangu aufe. Ndambokubvunza apa masikati ukati iwe mushonga akakuyiwa ndobva wapiswa ndobva waiswa mumafuta ndobva wamira ruvara rwacho rwaita sedota. Ayo apa tachitaurira sangano rechechi resure riya hatinodzokera shure taapa ngatingoti igwapa nyaya yedu izvi taishandisa kuno kusureka apa iko zvino pandakapinda pane iyi chechi mafuta yainge oil zvekumashure tikuzviziva kuti kumashure wokumishonga waibata ende nanhasi mishonga yako futi ini zvayakakonzerawo futi mukati memusha nanhasi unini zvayakakonzera mukati memusha ndaandichizvitaura Robert asati asvika tikatenderana ipapo tabvumirana ipapo kuti yako yaukabatawo kumashuro uchiti kuenda kungotsvuku ine zvayo zvayakakonzerawo pakurwara kwemwana pakutadza kuwana zvakanaka mukati meupenyu ine zvayo. Mudzimai wako ane zvakewo iwe une zvako. Ndipo paya pandakuseka ndikati iwe unomhanya kutakura mishonga yevamwe kuuya nayo wakutya asi iwewe kumashure kweisuku waibatawo yako mishonga handizvo uichi chibhojera ichi ndichekungochena kwavari nhasi asi kumashure kweisuku mushonga waibata uko tikatenderana tabvumirana tabvumirana asi apa iko zvino apa mafuta iko zvino mafuta awanawo handizvo asi kumashuro ndakutaurira masikati ndikati mishonga yako yawakabatawo kumashuro ino zvayo zvayaita handizvo zvakaita ukabvuma masikati apa tikabvumirana zvakanaka handizvo kuti kumashuro kumishonga yako yanga yakaipawo waitsvaga ukuru hwako pai unoenda usingazivi kuti taura wega zvakanditaura namasikati ichachikisibe ini ndakambochichikasiri zvandichachichire pamakaenda kunopiwa zvenyu zvakamakapiwa izvi zvakanga zviri zvei zvichida chakamira vari kukumbunyikidzai kaunde vari kukutorirai mazimukana yacho iri kutorwa yamakanobata iyi yakanga iri yei muri muchipostori sure uko ndo sangano racho nokuti ndo zvariri rinosanganisa
ndikuzvinzwa wakanga uri wei choitika paya vanhu vaya kazhinji kazhinji havabudi pachena ini ndauya muno nokuzopiwa mushonga handina kuya kuzongopiwa mushonga asi tozongopedza nakupiwa mushonga nekuti havabude pachena aiwa iri rane sangano handiti pasangano randainamata ndosangano randainamata ndakatonamata nguva refu ndichiitiswa nemwana kuti mwana ndi ararame ndo pavaichera makwenzi kuti itai zakati iwe baba izha chakati kuti mwana ararame baba idaiso kuti mwana ararame asi zvakashaya basi imimi mwana kandimboisa pasa hamuna here yenyu yamakapiwa yenyu yamakati iyi ndo yangu yesu taipiwa iyaye aiwa musati ndikuda imimi musataurire vanhu vasipo vesangano ndikuda imimi nekuti makazobatsirwa mishonga yamakapiwa pachenyu muchinzi iyi ndeyenyu yakanga iri ure kana yamakakumbira kumunhu wamwari apa taipiwa yange iri healing oil mahiliwa chi ndiyo enzi tiri kunamatira kuti newe uchene pavanhu wonzi oil ndanozora ndakangoti zorezore ndikachirirasha muchene kuti muite sei handizivi maiprofitero checho hai handiprofiti makange muri mudare ivo ndo vakati muri mudare ndizvo but ndikagaragara ndikaona kuti aizvondinetsa saka hamuna kupiwa here zvinokusimbisa mudare ipapo ndo pasingaezi kuti ichuni kuda ndaipigwa kusimba here kuti handizivi ndoti ndaka uchizora apo neapo asi ndakatora nguva ndichipinda chechi yacho ndikaona kuti dambudziko racho hakuna kwariri kuinda riri kuramba rangodero hariperi mwana uramba achingogwara ndikatosiyana ndikachirirasha ndikatosiyana nayo chechi yacho kuvhunza munhu ndoda munhu anongutaura zvinhu asingapotereri achingoti izvo sezvandinoita ini handizvo iwewo uri kutaura kuti wakapiwa mishonga uri kutaura kuti vakambochera mishonga vakazodai aya mafuta muchangotaura chingirezi chacho nazita dzauchinzwangu asi apa mamati mafuta apa mafuta amboenda kunganiko ari kungotsvuku mafuta ari kungochena mafuta wataura kaviri uye kunge kuochena ka aripo asi chananga ndichibvunza pano watsvuku aya ndiwo andakarasha akanga aripo futi mari mafuta akanga aripo futi kungotsvuku ukaenda kungotsvuku unomapiwa unomapiwa saka aya ndiwo angari healing oil asi inengerezvo zvakapisikwa zvakaita black mukati ndikati zore ndikamarasha ndikati izvi dambudziko rangu harisi kupera ndokuti dambudziko raindichemedza shure mwana ndiye mwana ainditambudza kuti mwanayo achasvika pakuti ararame sevamwe vana here sezvo achiramba achidai ndikaona kuti dambudziko racho iri harisi kupera roramba rangodiro ndobva ndasiyana nayo chechi yacho pazvapera asi mishonga hazvina kupera wanga wakatambidzwa zvawaiwa tuta zvakapera wasiyanaishonga yemwana wakanga wapiwa yako uchibva wapiwa ndapiwa ndikaona zvazvishandi zvimama pamwe chete kudai chero pakuwamba chechi dzenyu muchiita zvamaiita nechechi chayo izvi zvidai wanga utori munzani mufundisi izvizvi wanga watokurawo musoro kudai kufananawo nevanhu ivava mapamwe chete mishonga muchimhanya muchitora mishonga muchimhanya muchitora nekuda ukuru hakuna kwawakambosvika muzukuru kana zuva rimwe chete ukaita ukuru hwekubata mishonga yakaibva mangwana inongodzoka mumba mako imomo yadzoka mukati memba yako vakuda kuzoziva kuti zvino ndochidii ndo pamakuzouya kuno kuti aiwa chumba apa pandiremira chindinatsai pandatanga kukutaurira ndepekuti haungamhanya hako neiyi iripo ine muridzi wayo asi muridzi wayo haapo pano asi iwewe wamhanya neshoko remumwe munhu asi rako iwe wanga wakanyara dai ndisina kuritanga ndii handi wanga wakavhara muromo kuti haa vasekuru ndionerei kunyanya chaita kuti ndiri kuroyiwa chete inini ndisvike kunoku inhau yokuti uyu sabhuku ari kubvunza kuti mishonga yacho unayo papo here saka uda kuidii uyu mai vake uyu ari kuisa mameseji okuti uchenjere paunofamba mai vemudzimai tikati saka vanhu vakutondibvundusira here kati ndakutotsvakirwa vanhu kuti ndiurayiwe here
ndo pandaenda kupi kuna na mainini tikati iwa zviutagwa nevanhu ava vana mainini ndo vati alright vanhu kana vachidai so pane kuti iwe dei vauya magara pasi but kana vachidai so haneso hatizotiremera nokuti hatizivi zvavakukufungira manje asi pawatora mushonga iyo wadii kutora tumapochera twako twemafuta wayana tukuru zvandakangozvisiya ivo iwe masikati tambotaura iwe une chitsotsi wadini kumbotora twako tumapochera wamboyana tokuno chiya chiripo iripo ichiri mukati pemagemesi angu iwawo ani mazvona zvinhu zviviri zvava kuramba panguva imwe chete aiwa ndakazvirasa aiwa zviripo pakati pemagemesi chandakarasa ka ndechandaipinda kuchechi nguo tsukuku asi mafuta akafanana here akasiyana akasiyana saka wadini kuchitorawo icho chochichisa apo chiti angowaya sekura handinambozvifunga wangoti izvi ndo zvino haiwa waripo zvokuti chero ndikakwanisa kudzokera kuti ndinotsvaga mari ndouya nawo unoya nawo hanzi ndeiwe muchipiwa namadzibaba unongozora chete kuti zvitei aipapo ndo pandikatadza masikati mafuta here akisekura iwe murume iwe kayo zvechokwadi mukaona sei kunge ndiri kudai so but pasina nokuti chinokuitika ka masangano andapinda awandisa awandisa kuti ndoti apa ndoti gare ndoroti zvacha zvikufamba ichikonzero chii unochiona kuti dambudziko iri harisopera iri wobva waenda pamwe ko matare awapinda mangani matare kana tingati n'anga dzawafamba iwewe ingani itu vaviri chava chiri chikonzero futi chemwana zvisinei kuti apa umwe wacho akahonosvika kunogarapo mwana akachasea vanani but nenyaya yekuti waba mwana wadini mwana yakadzoka aiko zvino zvadzokere zvino chero kwamutarisa so unotogwadziwa nazvo zvisinei izvi wauya nazvo zvichapiswa iwewe uchadzokera uchanotora zvakowo wodzoka nazvo pano kuti aya sekuru apa ndopanguva ndandinapo apa tichenure kwese mufanani totanga kubatsirana newe zvauri kuchemera zvaunofambira kweye mwana wacho anorwara watadza neye kuuya naye anoramba naye saka ukati rega mhanye nemushonga ndiwe yakuda kundikwadza aiwa apa izvi ndakatora sido ndanga aripo ndasingaitori anga usingaitori saka chinangwa chako chaicho uchiti regai ndiende kuna sekuru ndinovabvunzira changa chiri chei apa kwakutotsvaga kubatsirwa apa ndashayiwa kuti ndikabatsirika sei chero kumakereke kwacho dambudziko racho ramba riripo mabawana bhegi makaenda kuna madzibaba kwamakaendako ndekunzi takusimbisa kana paine zvaunenge wawana mira kana paine zvaunenge wawana mazviwana sei mauya nazvo kuna changamire shumba musina kuenda kune madzibaba akakupai kuti kana muchinge mawa zvamunenge mawana ndakusimbisa ipapa ndakuindako iko sei musina kuenda ikoko kuri kwamakasimbiswa mheno zano kuti pandakaenda kuna namai vana mai ndo vakaundipa nhamba dzekunoko asi saka madzibaba muna kwafonana kuti ndaona bhegi handina ndokuti pandakatrai kufona foni yavo yakaramba kupinda saka zvazvine mazita ako zvawaiti wakambozviwana wakazvisa takazvirasha wakarasa ndezvokutanga izvi tikarasha zvechipiri zvikauya chechipiri ruoko tikaenda musango kuna nasenfeti mugwizi tikasvika tikazvipisa murwizi munopisirwa zvino iye akapisa kati handitozvipisira mugwizi makapisa sei mvura ndomvunza sekuru muri hamuna mvura mune jecha mune jecha hamuna mvura mwamuri murikova makoronga ndobva tasvika tikavesa moto ipapo pamakawana mazita akanyorwa paipai manga muchiri kunamata kungotuku hai makamsati tasati asi makambonozvitsvaga
kuti tsananguridze zvinhu zvichi takadzvaga zvakanzi vakanzi hai yakashata ndiwo yana ndomindira vakandipa kuti hano yakashata handiti napedza kuzwa kunzi yakashata uziva kuti muzukuru wapedza kuzwa kunzi mishonga iyi yakaipa yanzi yakaipa wakabva wadii kurasa chinhu chakaipa kodai chaive chikwambobvunguka ndapo ngati chaendei handokapa nguva iwenzi zvinhu zvakanyorwa apa zvakashata saka semunhu wakunamata pano chinodzinga mhepo yakashata iyi chishandisa ichi ayo matimanga musati makunamata hando apa ndisinganamata pamakaona zvinhu ndikangofamba ndakuvhunzira apa vakati chinodzinga mhepo iyi ndechichi ndikatanga kunamata ipapo kuti sezvo ndadzingirwa mhepo iyi ndoti ndonamata saka ndo akakubatsirai kurasa ivo makarasa takangozvirasa tiri toga ivo ndo vakakuti pamweya chii endai munorasa chengetai vakati patakangochiwana zvokutanga takarasa nditi tazvirasa paya ndo pandakahofamba ndakuda kuisa kuti kuzvaichi wanzi yakashata chinamata but ndikuona inibva kwekutanga nezvinhu zvamaisangana nazvo muri munhu akazvimirira muri murume ane chivindi zvikuzosvika pakutakura even bhegi remushonga iyi bcause ndikuona even apa kana kunochera rwoko ibanga ramakachera ndizi pakunochera banga apo mushonga makanorasa mega apa banga makanochera mega makazira kune potso mukamupisa nezvimasvika pakusumudza bhegi mukwende une muri murume akasimba kumona usina kusimba kumona usingazivi uchidzokorudza nhasi waita kekutanga waita kechipiri todi pamba kapa izvizviswa pamba izvo ani handizvidi wakasimba iwe hekairobva tataura wakasimba shuwa zviswa pamba handizvidi hauzvidi zvinewe uchine chivimbo here iwewe tomboti nhasi zvakadzirikana ati mudzimai wako asvika pano tamubvunza kuti mishonga iyi ndiyei kana kuti iwewe uchine chivimbo here chekugara nemudzimai wako muri pamwe chete muchitaurirana zvakanaka kana kugarisana mudzimai uyu zvechokwadi atova nenguva nokuti chero padare ndakavaudza ndikati no kugadzirisana tingagadzirisa patarira kumwe nezvaari kuita iwo iye akati ina handichadi saka asingachadi mumwe toti ndiyani nekuti paakabvunzwa padare akati ina handichadi kuiwewe panapa tiri kumbobvunza iwewe kuti iwewe uchine chivimbo here chekuda mudzimai wako chivimbo chowanikwa kubudirana pachena wedha pabudirwa pachena kana hapana kubuda pachena nekuti kwamafamba nemukadzi uyu muchitaura nhoroondo yewanano yenyu hapana kana pamataura kuti takambofara inongonyaya kubva mwana ari kurwara hamuwirirani mabata zvinhu pamusha sekuru vari kuti uchine chivimbo here kuti pachine musha apa iwewo pfungwa dzako wakazvimirira wega chaitika kuti ndiye pano ka hongu musha unenge uchiuda nditi kuti avepo pamusha sezvo une vana naye uku munaonangani 2 apa uyu awoita sure uyu wamoyo wamuri kufungidza kuti wamoyo ndo pakuita kukrasha brain dzangu mani saka kuti iye akandiudza nguva yekutanga nokuti inini ndandine pfungwa dzokuti no ndakamuudza ndikati no handiwe apa wakati wakafurigwa nehama dzako ende zvechokwadi pawakaita mwana uyu ndipo pangu wakafurigwa iwe ndo wandiudza apa tagadzirisana tiri 2 tisatsvaga vanhu vakawanda kana tagadzirisana tiri 2 togara tovakamusha wedu tiri 2 ndo paiti ndichakudza alright mubvunzo uri kuti ngatiti nhasi zvabuda kuti mwana haasi wenyu muri kuronga chii zvichida toshona yase kuri kunyamba ichingotendera kana mwana akazonzi haasi wenyu chekutanga muri kuronga chii chechipiri pakazowanikwa hameno zvinenge zvazoonekwa nemushonga yavhenekwa nasekuru ini chokutanga ndechekuti iye mwana zvechokwadi hasi wangu anongotora mwana wendisa kwako iye wogara pamba tozvikarira saka imba yenyu muchiri kuita nayo iripo zvokuti haina kuti ndimuchengete uyu ndo pari kurema asi iye kumuchengeta hazvindiremeri
kana akazouya hake nemishonga mudzimai munokwanisa here kuzoiona muchizozvitendera musingazouye kwatiri remangwana? Tikadi? Akazouya nemishonga mudzimai mumba munokwanisa here kuzozvitendera asi musingazouye kwatiri remangwana kuti sekuru ndawana futi mushonga mumba? Hai, kana tauya kuno ukandiona kuti achapama iwe. Aiwa, asi dai wanga wauya naye ka makagarisana apa. Munozvona? Mai ishumba. Oh. Mukuti ishumba Iya ndadzese ku. Mukuti anira shumba. Aya ishumba. Ane haja chiki atoti chirwani. Pachindevere islwani. Saka muna kana kutotaudzana muchimushi. Kuti titaure naye pakadai izvo. Dombo rotorira musana. Ko manje nhasi unoisezvo mushonga ndoimba kazodzokera. Saka zvichazomira sei mangwana iwe wanano yako nemudzimai? Iko zvino kana zvadai zvokudzana. Amaona chinoitika kazhinji kazvinhu zvacho zvichangoitika padhuze. Anenge ari munhu yane hasha dzakakurisa stereki. Asi zvikati mazuva anodzikira. Wotanga kutaura zvakanaka. Itotanga kutaura mai takupindurana zvakanaka. Zvinota izvi zvakaitika hazvo mai manje mazuva achiri kubiwa. Anenge achivava. Saka kuti ini ndimire padhuze naye, munhukadzi ukamurova kana kusungisa iwe ndiwo unosungwa. Unzwa rova munhu. Saka ndakati zviri nani nditi ndimutize. Hasha dzake dzimbopera. Unomutiza unongochigara kumanje uchisiya imba yako? Ndiye ndiri kumai. Kucherwa wepasi. Ndipo unomusiya ari ikoko. Kana hasha dzake dzapera wodzoka wotaura zvakanaka. Tisingakurudzire hondo nekuti hondo hatide muupenyu hwevanhu. Vanhu ngavagone kunzwanana nekuyanana. Imimi zviri kuratidza kuti rudo rwenyu rwamaminaro kubva kare rudo rwuya rwekuti munogara muchitokonyana chete muchidzimbirana zvironda badzi siku nesikati. Gonai kuisa musoro pamwe chete nemudzimai. Mugone kuumba chinhu chinonzi rudo pakati penyu. Mishonga iyi yaanotsvaga dai panga mumba menyu dai maive nerudo muchiwirirana. Hapana munhu aizouya achicherera zvinhu pamba achitora mishonga yangu usingazivi iwe semunhurume iwe usingazvizivi. Zvinoreva kuti mune pamwe kakusvisirana kenyu kamagara muchiita kana kuti hamutowirirani. Imba yenyu ine masimukati enzani. Imba yenyu iyoyo ina umwe anoti handinzwaro umwe anoti handinzwaro. Ndiwo maratidziro airi kuita imba iyoyo. Yozoita anonzi makurutozi kana matarirana chaiyo kuti munogara makasimudzana musoro ngemaruwa mbera mise muri vaviri. Iwe futi usada kuzvinatsa uri pano. Nekuti ukazvinatsa uri pano uchiti uri munhu kwari. Kuri kutora mudzimai wako kuti kamugadzika paanenge achitaurawo zvake. Zvino ukangorovera kuti aiwa mudzimai ndiye akaipa chete. Mudzimai ndiye anonditadzira. Anenge asina kuipa. Taura zvakaita nezvandaimubvunza. Izvo zvaakaita tazviona asi zvako hautauriba kuti ini ndakazomuitawo zvakati. Zvisinei sezvo uriwe unenge uri pano unenge uchitaura divi rako. Iwe chimwe chinhu chandaida kukumbira kana remangwana. Ukaona mudzimai akupinda nemishonga mukati memba yausinganzwisisi kuti mishonga iyi unomutora mugara pasi. Izvi zvekuswera kuti kwana mambo kwanani hauna kuwana chikwambo chiri mumba kana nyoka. Iwe mukadzi ngatisimukei timbofamba kumasvikiro timbonzwa kuti iwe mishonga yauri kuunza mukati memba iyi iri kubva kupi. Mapanga uri kubairira pamba ini ndisipo asi chinhu chakakamuka mukati memba yenyu kudai kunzwanana. Nekuti vanhu kana vachinzwanana mashoko amotaura ka ndakasvika pakutaura naye ndakaenda kwari kati chamari sani handitosangana kuti handi kuchechi akati chechi yako vakutaura zvechechi. Kuchechi munoenda zvenyu tati mumba menyu kana imba yemukati chaiyo kuvharirana mumba imomo muchiona kuti munorwa tsvagai munhu mukuru momugadzika chero pasina mega cheko muri vaviri pasati pasvika mumwe munhu mega muri vaviri. So gonai kunzwanana sevanhu vakaberekirana vana. Mukasanzwanana zvinopara dzimwe mhosva nedzimwe mhaka dzakavikidzana. Izvo nhasi iwe muri muri kwashumba nekana wake mishonga mangwana uchaenda kwanhingi mangwana uchaenda kwanhingi. Gonai kunzwanana zvisinei kuti mukadzi wako mutadzi akaita sei. Ukaisa mumwe wako muhapwa
unoziva pese pano neta nepaanosimuka uziva kuti apa zvikumira kuti apa zviri kumira kuti rudo chairwo mungamenya hamuna kana rimwe chete. Dai rwanga ruripo nhasi maifamba izvi chero dai mafamba muchipopotedzana muziva handikwa chumba ndaunonzwa kuti mishonga iyo ndii handikwa chumba. Asi nenyaya yekuti iwewo futi une mhaka yako yekuti wakasuduruka pamba ukasvika pamba asipo ukatora zvinhu zvake ukabuda nazvo ukabva waenda kuucherwa kwewe pasi vasimukira ikoko wakauya kuno. Waifana kumunanga samudzimai wako waunova uchipinda naye mugudza rimwe chete. Amai mwana, zvinhu zvamuri kuita pamusha pangu ina handizvide. Ndoda kuziva kuti zvinhu izvi zvii. Kutanga ndakaona roko, piri ndikaona mazita angu akaiswa pajira dzvuku akabayirwa tsono. Kechitatu tikazoona banga riri pai riri paruwanzi rakachererwa pamba. Kechina tazoonazve mishonga mumba. Kechishanu mwana asiriwe pano andiri kufungira kuti asiwe pano. Handei kumasvikiro timbonobvunza kuti zvinhu izvi muri kuzvifambisa sei. Azviroti masvikiro anongosvika kuti makangorumba tinotogona chero kuyananisa vanhu vanonetsana mudzimba kugadzirisa kuti aiwa apa ngapadai. Asi kana tatokoniwawo tinotaura kuti iyi imba ikai hapasisina apa chero mangwana unozwa pane imba yekuti ukaigadzira nhasi mangwanawo tinopedzera tati imba hapana. Ende ndinowanzobata muromo wemunhu nemashoko emunhu anenge achiita kuti munhu ari kuziva zvaari kuti ari kubva kupi ari kuenda kupi. Ini ndakafanana naRobert zvaanoita izvi akanaka nekuti anopa munhu mubvunzo. Mubvunzo ndo unodiwa handizve Robert. Mubvunzo kuti tizive tese tese kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Tisaite kuzvisanganisa nekuzvikanyakanya kuita dope. Tinoda kuziva kwatiri kuenda nekwatiri kubva kuti tiri kubva nevekupi tiri kuenda nevekupi. Ndodaro. Zvino iwe une mutemo wekuti ukataura ichi wodzoka kuno wotaura ichi wodzoka kuno wotaura ichi. Wega unopedzera wakuzvivhengedza wega kuzvisa tambo muchipa kuti ndi panzvimbo yekuti upone. Akaoma. Zvino muzukuruka ukubatsira ndichakubatsiridza. Yako mushonga uchanotora uchidzoka nayo pano yako isiri yemudzimai wako. Ende ndichakuda iwewe nemudzimai wako pano tigadzirise nyaya ipi kana zvichibvira naSabhku wacho kuti Sabhku hakuna Sabhku asingazive matare. Nekuti chero mumamisha chaiko kunotunzi kunoita svikiro remusha kana svikiro remudunhu. Sabhku ini kune wanafamba sezvo imamagara saka mai Sabhku awa ndo mukadzi waSabhku wamufungira kuti wakavata nemudzimai wako ndiwe ani mai Sabhku awo wamaifamba nawa ndiwo uri kufungira kuti vakavata nemudzimai wako. Nyaya iyo yakanaka muzukuru. Sabhku ava sezvo nzira yekuvatura nayo iripo handizvo kuti nyaya ibude pachena. Sabhku apa iwe apa mudzimai wako apa kana imwe hama apa kana yekwako apa kana yemudzimai wako apa nyaya yotongwa sezvazviri. Sabhku kana achibatwa nemhosva dzawo batwa nemhosva dzawo. Sabhku kana wachiita matare ekwawo voita matare ekwawo. Iwe kana uriwo mwana wako kana asiri wako asi wako. Handizvo mudzimai wako anobvunzurudzwa mafambiro akaita mhepo. Ende ini hazvisi zviro ndakaizvi ndini ndinofanira kuzoringidza kuti rinotaurwa naSabhku nerinotaurwa neriri kutaurwa namai Sabhku neriri kutaurwa nemudzimai wako chokwadi ndechipi. Hongu handikurudziri kuti vana vange vachichengetwa mumadzinza asiri yavo. Nhasi ndo pamunozoona vana takuvataurira vakura sezera rako iri kuti dzinza rako handiri panhingi ndiri panhingi. Nekuti mwana uyu anenge akusangana nematambudziko kuti regai ndifambe usvika uzonza aiwa hauyeri chakati hauyeri moyo hauyeri mufu. Zvinhu zvakaoma izvozvo. Asi kana chokwadi chinge chabuda pachena tagona kuziva kuti ndezvipi. Sabhku kana achibvuma mwana wako anobvuma kana iwe uchibvuma mwana wako uchabvuma zviperi. Asi chekutanga chinhu chandinokutaurira mishonga haina kwainoenda tichapisa iwe wacho uchabatsirwa asi uchanotora Sabhku nemudzimai wako namai Sabhku. Mai Sabhku havasari nekuti murume wavo ndiye ari kupomerwawo ndiye akadii akaita basa iri. Saka tinoda kuti zvinhu zvese zvinge zvichienzana. Ameno Robert kuti unombozvionawo sei mashoko ako. Ndikuzvinzwa chakamire ndofunga naiwo kana iye vanogona kuzvigamuchira kuti chinangwa chenyu naivo ndofunga shuro yavo ndeyekuti vayananiswe nemhuri yavo upenyu hwavo huite sei
ururame. Ndanzwa changamire muchiti mishonga iyi haipana kwainoenda uye inenge ichida kupiswa. Handizivi kuti munenge maiongorora here kuti mishonga yacho yakamira sei iyo mishonga yaka taridza chitaridzo chako kunde kunongezera. Iyo bata miti iri papo iyi miti iyo iri papo miti iyoyo nyangwe zvikazonzi Mwari nevadzimu waita sei idzi huko dzemutara hausi huro iwoho miti yawakabata iyo hausi huro iwoho. Ndoda kuona katsvuku pari papapo kumuvhu pamuti ipapa pamiti iyoyo kamwe kacho kwawasiya handizvo izvi wazvitora zviri baya zviri mukati imomo izvozvizvi nekabhojera kane mafuta kari papa ivhiri ribviseivisaiko ivhiri swededzaiko ivhiro nezvimwe swededzaiko neganda iro ndora ndinoda apa pachenapa ironi ganda iri harina kumira zvakanaka Robert. Nyangwe zvikazonzi Satana apinda mukati meZimbabwe rino iri ganda iri rine mareverwo aro ekuchereketwa mukati memusha. Mangwana ndo zvinhu zvinozopanduka zvozonzi mangwana zvakumisa chimwe chinhu. Mukavhura mafuta aya ane midzi aya yakaomarara inendirisvikirwa asi ndati mukavhura handina kuti vhura mukavhura zviri kunwa chezvo mukavhura mafuta ayo ane chimiro chavo chekuti mangwana zvaunga uchimbopenga ako kumashure unozotadza kupenga wadzungaira handizvo kwete kudzungaira nemupfuira unodiwa asi kuti vana pavanofamba mumatare dzimweni dzenguva vanotadza kuziva zvavanopiwa kuti zvii uye nerugo yakanaka iyi tutsvukutwo itwotu nepapa neapa handizvo ivhu riri papa rine mishonga kai isi ita uchibata tono uchitarisa wega nemaoko anje ako vana vakasimbiswa nonga miti iri umwe iyo hatidi kuva nechivavariro chisicho pamuri. Mishonga iyoyi pane yakanaka pane yakaipa haisi yese yakaipa ipapa pane yakanaka pane yakadi pane yakashata. Yakashata yacho mangwana kana zvaakuzoitika zvinoitika nerudzi rusiriyo ipapa muri kututa zvinhu zvesezvi mwana ari kupona here haasi iwe nemudzimai wako muri vaviri ndichakudai mese pano ndigone kukuenzanisai kukuudzai kuti imwe mishonga yamaitora yakanaka imwe mishonga yamaitora yange yakaipa. Mukuzvinzwa iwe murume izvi makane kuti izvi ndiwo wakazviita handizvo iwe wakaitawo zvako kurutivi uko uchiedzawo zvako zveu kuti usimbe ugoitawo semurume pane vanhu asi remangwana unenge usingazozivi kuti richakuparira rinokubarira zvipi kana kuti zvichazofamba sei kusaziva handizvo. Iwe dai vakaita seuchiziva inini hana mangwana ndinokutaurira ipapo hana mangwana mundiwenga ako chifamba asindakuudza chinhu chinonzi chokwadi handigoni kuzvisa mishonga iri apa imwe yakanaka imwe yakashata nekuti mangwana chichazoitika ipapa hamuchachizive mumusha. Mangwana mhuri dzinogona kuparara nazvo. Tinoti isusu kukurudzira vanhu muchipinda mukati mematare musapihwe tunhungwa twemishonga ine miko kuitira mangwana. Mangwana munozotanga kuti shure saibaba munofamba muchichituka ewo ng'anga dzakaipa ina handisi ng'anga ndiri svikiro handisati ndambopa munhu mushonga pano yekunzi hanzi miko hauchageza haufambi nechangu hauzoiti zvakati mishonga yangu ukangoishandisa zvikapera zvapera handina dzudzo remangwana rekuzonzi ndarombesa munhu pano ino ukanzwanzi warombeswa nini ini ndinototi handei ndinozvichenesa hangu ndinozviturika kumunhu wacho iye ari kuti ndarombesa munhu nekuti mangwana ndo panozobatwa urombonzi wakabata midzi yakaipa wakazobata chakati vanhu vanotora vachinyasoziva kutadza nebhoni chaiko. Zvino mangwana ini ndichazokudai mese iwe nemudzimai wako nekuti riri kuitika mukati memusha nhasi muripo pakubatsiridzana muchiti muri kupona asi muchibatsiridzana mashoko akaipa. Tiri kuwirirana here murume? Tiri kuwirirana here kuti imwe mishonga yawakabatawo newe iwewo pachako isiri mukadzi wako yange yakaipa? Tiri kuwirirana ipapo? Nanhasi uno tiri kuwirirana here kuti uchadzoka nemudzimai wako newe naSabhku namai Sabhku tiine mwana tichienzanisa pamatare aya? Ini kunodzoka ndokwanisa ndotsvaga mari kuti tikwanise
kwanza kuya iwe kana uchida kuponeswa nini ini ndinoponesa anoda kupona asingadi kupona handinei naye ndoda anoda kudii kupona asi dare rako iri kuti mangwana rizokuchenera newe mumwoyo mako muzochena musazogara makasungirana zvigumbu kati imba igorega kukunakidza iwe kana kunakidza mudzimai wako sabhuku apa iwe apa mudzimai ane barika rake apa zvichingoenda zvakadaro toona isu kuti ndo nyaya yacho ichiro Robert ndomudeedza vanhu vaya vadzoka uyai kuno sezvo ndatanga dare ndina ndigone futi kuti hazvimwenese ndotomudaidza futi kuti nyaya iya yapadare tonzwa kuti sabhuku vari kuti ine matama avo sabhuku mupupuriro wavo wachauya chero nemukomana wamumwe chete handizvo anenge akamirawo nasabhuku panyaya dzavo kuitira mangwana ini ndoda zvinhu zvine nhoroondo kuitira mangwana kuti aiwa izvi musi wakati pakataurika zvakati naningi kana ndiri ndakataura ndinoti ehe musi uya ndakati zvakati ende handikangani zvandine ndataura saka hameno iti ipapo uri kutenderana nazvo here zvese kuti uchauya nemishonga yako iwewe yako yamai vachauya nayo kana vaine imwe yavasara nayo iri kuno ichaitwawo zvainoitwa kuti mwoyo wako ufarika asi ichada kuti munhu ese afariwo ndizvo tiri kutenderana here nazvo umboudzawo Robert kuti tiri kutenderana nazvo here izvo kovadzikisa izvo isi nekuti kwako manje asi pangaisara nezvemudzimai ndaterera unenge uchirwa zvanonge uchiudziwa uchitsimugwa kuti apo pakadai apo pakadai pakadai ndi chokwadi ndechiro chingodikanwa ine mudzimai wenyu kubva muchigara mizi makamboenda here padare rimwe chete munyaya dzinonetsa mukati memusha wenyu? Kakawandisa. Alright. Kakawandisa but aisvika pakuti iye aitosvika pakundituka padare pacho pautawa imi ndoona kuti pawanenge nyanya kudzamba sabhuku ne dare randabvunza chakamire idare remasvikiro ayo ndo anobvunza kwete matanzi handinopaona ko pamaso muri vaviri uyaenda nekwake uya nezvokake imenda nekwenyu nemupostori moya mutora uko ndoendapo iye woendapo asi ari kumbokuchisira bhurukwa iri ndiani ari kuti ari kusukira nhumbi achikuchisira nhumbi dzawakapfeka ndiani handizivi handizvoni ari kukuwachira ineku aina trozera makapfeka ndiani izvi ndangozvitenga zvakadai zvazowachiwa ndozviitira ndobeni unozviitira oga asi kana musina kutenga ari kubika ndibikira nekukuwachira ndiani tendiri kusango ikoko vakomana ndo pane mubvunzo kwavasekuru munogara muri vakomana chete vakomana chete chero machira angu anongogara mumota imomo machira ekufuka anogara muchikoroko gara kusango ari mumota imomo ndongorira muri ndanguzwa zvinzi masikati uchiti ndinongosvika ndongosiya zvekuya panze ndenda ndakumba munguva ndosvika ndiwana ndiwo rakavhagwa pasina vanhu varipo zokuti kana ndichiuya sobotoloka ndiwo chinokutadzisa kuti iwe ugogodze mumba mako kuti anoloka ndiwomira pashe saka kuti ndigogodze paya manje kana kuti ndisunde paya palokiwa pakiyiwa zvoita sendakutsvaga bongototo kuti titange kugwa haini zvokugwa ndisvi kuzvikwanisa ende zvenoizvi ndo zvandisingadi saka masi iwewe ndikakutuma kunotora mukadzi wako uchamusimudza here sezvo ndongosvika ndomuudza akaramba ndongodzoka kuti waramba munodzoka musvika uchimuudza kuti chii ndomuudza sezvazviri kuti no ndaenda kwakati warai ndikanoona kukushumba kwaituye tose NaSabhku Sabhku asasare ndizvozvo nyama isabhuku ndichatowaudza vese nokuti Sabhku akashorwa nemukadzi wakaita sei ashorwawo Sabhku wakaita musikanzwa ndakambonzwa vamwe vana vachitamba vachiti pakuroorana paya vachipinda mamburi handiti vanhu vanoti taanyama imwe chete saka mumwe murume akazopa mwana mukadzi weparutivi kwakuuya kune mudzimai wake achiti handiti paya musi watakapinda mamburi takapikirana kuti taanyama imwe chete saka
tiri kunzi inini newe tine mwana apa. Tine mwana pamba. Mukadzi yakabva atanga kuramba. Ranzai wakamurambi nekuti musi watakapinda mambure chaive chibvumirano chekuti hanyama imwe chete. Saka zviri kunzi inini newe taane mwana papi paimba iyo takaita mwana apa. Saka ipapo tinovada vese vakakwana vakaita vana vavo nevakapiwa vana vasiri vavo nevakaita vana vavo vakazoti havazi vavo tinovada vese vakakwana. Zvisinei ini ndichakubatsira. Handizvo kukubatsira kwandichaita ndichakubatsira nenzira dzandinoziva, nzira dzechivanhu. Ndapedza kukubatsira ndoda kuti usimuke unotora sabhuku iwewe mukadzi wako maisabhuku muri vana kana vazofunga kuisa vechishanu kuitira anozopopura mangwana. Isu tinopupurana tega tega kaizvo. Zvino iwe kana vazofunga kuisa mumwe munoisa mumwe, kana sabhuku wafunga kuisa mumwe munoisa mumwe. Nemwana wacho aripo toona kuti ndiye zvishuwa mwana ari kunzi mukadzi wati unonzanizve masuku. Oho, tioziva kuti iwewe wakaita zvinhu zvakaipa here kuti wakaita chakanaka. Mudzimai wako akagara apa, mhuri yese iripo, dare ropandwa isati tanika kuseka nekuseka zvese. Tinosanganisa ipapo naRobert anonota robva adaiwo achiseka. Dzimwe nyaya dzinonakidza, dzimwe dzinonzwisa tsitsi, dzimwe dzinosiririsa. Pamwe pacho unotadza kuseka nenyaya yekusiririsa kwenyaya, asi sepa apa aiwa tichaseka zvedu. Nekuti nyaya yacho ndokuiona kwairi kuenda tichaseka. Saka zvisinei. Vakaramba ke. Ndiri kubatsira zvona muzvuru andiri pano. Ndiri kubatsira kuti munotora vanhu iwe uye nawo pano. Mishonga ndinawo yokudeidza vanhu. Uchaenda wachandisa mishonga yangu pano. Handisi kutokupa mushonga wekuti uende nawo, ndiri kutokupa mushonga, ndichazokupa mushonga wekuti uende nawo kana nyaya yapera iyi. Ndichatanga ndakugezesa pano, unowana mafambiro auchanoita zvekunotora vanhu vauchiuya nawo papi? Pano. Ndokuti bundo riperi riri mukati memwoyo wako. Vanhu vakawanda zvandakutaura handisi kuti ndozvoita. Vanhu vakawanda vari kutemana, vamwe vari kukuwadzana mudzimba nenyaya dzakadai. Nekuti mukagara makachengeterana zvifundo muchangoramba vadzi muchitokonyana. Hapana pamunoramba muchinzvengana, pane pamuchaona nama kuda kuziva nyaya iya inosimudza bopi. Saka nyaya iyi inofanira kupera zvakanaka. Ane mwana wake otora mwana wake zvopera, ane mukadzi wake otora mukadzi wake. Sabhuku kana uri wafunga kuti vakadzi vaviri chiwapa musi iweyo, kana uriwe iwewe wafunga kuti mukadzi wako nemwana vana wako ndizvozvo zvopera. Chiri kudiwa pano rudo nerunyararo chete zvifambe. Ndizvo zvatinokurudzira izvozvo, rudo nerunyararo zvinhu zvichifamba. Ndairamba achidzokera kupi kumatare kwana mambo vakandiisa kumapurisa kuti handisi kuda noise, handisi kuda zvokugwa akubhatari. Ngatingoita zvinhu pachinyapa kutaurirana zvakanaka-naka. Asi iye tikada kutaura nyaya yacho iyoyi anobva asimudza hasha dzokutoti chero kubuda pazvo anototanga kununga zvitini. Zvinogona kudaro zvichida imi muri kumupomera mhosva ngandite pamwana kuti mwana haasi wako, mwana haasi wangu, asi ari wenyu. Zvinhu zvinogona kupa mukadzi hasha. Zvingamupa hasha zvakadero, asi mafambiro acho nemaitiro acho zvinohoitika iye achiitira kwandiri zvinoramba zvichispreada kufungira kuya mwoyo bundu riya richikura. Pane pandandakanganwa makamboenda here kuvabereki vomukadzi muchiti kurikura nyaya yakadai? Pandakatraya kuvaudza vari kubulawayo vakandiudza kuti hatigoni kufambira zvinhu zvakadero, idhoti yakadero hatiuyi. Ivo paitika nyaya dzakadai mukati memba yemwana wavo, vakati havauyi kuzonzwa nyaya idzi, havafambiri idhoti yakadai. Oho, saka nene ndikasara ndine kwechema kuti kana vanhu ava vachiti idhoti ava zoratidza kuti kuda mwana wava vakavaudza kuti mwana haiswe pano, saka vana kuti sei pari kudei vauya tagadzirisa nyaya. Iwo pachako unowirirana here neyanambo yavako nanatezvera wako? Chaizvo vanatezvara ndototaura navo. Saka vakazotadza sei kuuya panyaya yakadai? Vatezvara ari kubulawayo, umwe muduku atezvara ari kusouth.
ndakatotaura navo panyaya iyi ndichivaudza ivo vakabvunza mwana wavo vakataura neni vakati ano mukwasha zvechokwadi zvavataura ka tazviwa asi sori mukwasha mwana wedu akakanganisa chokwadi iye kana asingagoni kubuda pachena kwauri kuti mugone kudzokedzana nechokwadi achifunga kuti sitomumiririra hafu isu hatigoni kunomumirira panyaya dzakadai sori pane zvakaitika mukwasha aiwa tichazonzwa nyaya yacho kana makwana misi handizvo tonzwa iwe wataurwa rutivi rwako hati kushuri tinenge tichibatawo sepadaitaura navo shandisa foni apo ndairekodha hapana chakaita saka makozi acho pandaitaura naye vanatezvera vacho ndinavo izvozvo hazvazvina basa tinoda kunzwa matama enyimi baba naamai naSabhku namaisabhuku ndo naudza dzini chida kuzoenzanisa nekunzwa kuti vari kuzvitambirawo sei iwo amaiwo wacho mukadzi wako ari kuzvitambirawo sei iwe uri kuzvitambirawo sei Sabhku ari kuzvitambirawo sei maisabhuku ari kuzvitambira sei tobuda nechinhu chimwe chete chinova chinovaka handizvo ndinotenda ipapo kuti aiwa kubatsira ndichakubatsira hamino kana robhata chine mashoko ini handisisina chakamiri pane mubvunzo wanga wada kukubvunza ndobva ndaona wagumira parurimi rwavo iwe matanga kutaura ngatiti mangwana mwana azobuda achinzi ndeweni tambona changamira wada kubvunza mubvunzo iwoyo ndobva mapa vamba mapindura pavaita hurukuro vabva vaukangana vasina ramatakaubata mangwana zvikazonzi mwana ndewenyu vamasuku ndizvo zvinzizvo handiti unoti pamwedzi yacho apa mapataura tapanzwa ipapo mubvunzo wangu uri kuti mangwana ndambokubvunza kuti mwana akanzi hasi wenyu mukati aiwa anoita kuna baba wake ine mukadzi wangu nevana kutotorana mapapindura taupindurudza mubvunzo mangwana zvakazobuda zvichinzi mwana ndewenyu munoita sei hatokomutora zviri nyore kusaka zvakadaro nemhosva yamapomera mudzimai wenyu nemashoko amakataura kuna natezvara munongotora nekuna Sabhku munongotora zvenyu mwana wenyu chiri kuita ndidero kumwe kwese nekuku kuna natezvara ndanguvapa mhosva ndangopa nyaya ndizvozvoka ndizvozvo matauriro amakaita kuna natezvara vakazoti sori mukwasha vanatezvara ndidi iye akavaudza kuti baba vari kundidzinga pamba ari kundidzingira vana vangu vandakauya navo hana kuti mwana muduku ini kati nawe yatiri kugwira mwana muduku ivo vakati hatizivi kuti ari mwana muduku hana kutiudza ndikatipavaizoti sori akakanganisa hatikwanisi kumurera ndeipi ndivanatezvara vacho baba vake chaivo ini ndobva ndatora kozi yandaitaura naye muzimai ndobva ndapani vanatezvara vakati tataura naye mwana wedu ndobva vakati ano zviri kutaurwa nemwana wedu sori mukwasha asi havana kuudza kuti zvii havana kundiudza kuti zvii asi mubvunzo wangu chiri mumwe chete pamambusa kupindura pazaura nasi ngatiti zvazonzi mwana ndewenyu munoita sei ipapo handioni zvakadiro izvo chokwadi ungaita mubvunzo ungarema ukadii but ipapo ka munhu anozvagwa nemwedzi yakakwana amen haitinoisira kune maziso anoona izvozvo chedu kungoita hurukuro chete hatingaiti mwedzi mipfupi toti ariko kamagava mwedzi mari vana vanozvarwa vasina kusvika musati mabvunzwa nezvavo vanosvika asi munombogara kuchipatara ka uyo akangorova wandiyama chibuda akasimba kakomuriwe ropa rakasimba pamwezi aiwa akangosununguka manheru kuda kuma 10-11 makuseni na8 achibuda haana mabvira ngogara kuchipatara asi pakangooma kuti mukadzi waunogara naye mumba wozonzi pane mimba isiri yemurume wake pakaoma kuti pabudike ka pakaoma saka inini atikarisire zvese
nekuti mangerengere vachaitawo zvavanoitawo zvechokwadi ndozwisisa vamuri kutaura ka ndozwisisa asi inini ndinoziva sure mararamiro andaita naye pakusangana kwataita ndosaka muchiona kuti ndichiti handioni ndokuti kubva muzuva 15 March 18 November aiwa ipapo hatichadi kuzodi kupa dzokora tapabva ipapo ndichiri kuzvipatara vakandirondedzera ndikati pamwe ndakaenda pakanorondedzegwa sekuru vake varipo vairondedza kuti andakaipapari paklinika ndikaenda paya ndikati no apa tisi kuirana so nemabepa yakamira kadai kadai uya ndobva atsanangura uya ari pagerapa uya anenge ari pabasa ka ndobva ti ano kana wabva 15 March nosvika 18 November anenge asina kuhwana afa kupinda muna December 1st of December pane kwachiberekwa mwana musikana asi March ndia December February ndiye wa November ndikati no ini muna February nakusangana naye akati no hama dzacho ngadzitaure chokwadi dzigadzire nyaya ichiri padhuze sekuru vake vagere apa parutivi vai vakaverenga vakati no mwana mukomana anoita 9 month poita 2 weeks mberi saka kana anga ari mukomana masangana muna March aifanwa kusununguka muna December mukomana aisvika kuma 20 to 21 to 22 ndo madheti aifanwa kusununguka musikana aiuya kunoku muswa 6 7 8 anditi aiwa ipapapo takupasiro vana mazvikokota vanoona nezvaizvo isusu takaida kunzwa uchapupu kubva muromo menyu sekutaura kwaita changamire kuti aiwa ndichakugadzirirai kuti mukwanisa kuya nemhuri tinovimba kuti mhuri ichauya dare reita se reendera mberi asi sekukuru vati imi munofanira kunoya nezvenyu ndichangotora zviripo izvozvo ini ndiri kuti zvakati zvakanaka saka ivo ndio vanoona kuti hai chiya choruda kushandisa chiya china kunaka chiya uya nacho pano pane chamakatotorawo kamuchida kutoita zvisina kunaka munongonoya nazvo zvese hati manazopona iye achatora zvese zvimwe munoda pamwe zvimwe kunge muchikanganwa asi yasvika nguva yakuita zvese chazvakanakira ndimi makaridza chingwiro kuno mukati sekuri ndouyawo ndizvozvo saka kunoko inene hapana chandinoziva nokuti ndenyatsoona kuti dambudziko iri kairi tetagona kubuda pariri handiti aiwa tinotenda aiwa chakamiri neniwo vatotenda mashoko akuti avanzwa ndaanzwa mashoko zvakanaka chose pazuva ranhasi nekuwana nguva yakadai tiri tese asi aiwa basa ngariende ndotenda chose tenda chaivo Sly Media TV, building bridges.